Tinoda zeta raje esukuna amese rinoza zawe kone hengarino zawe pasi sita rake rino kunda Kwaziwai wadiwa vatariri nevateereri vedu, tinoda kukuchingamidzai kuchirongwa chedu Virtuous Woman, apo patinokurukura nyaya dzemadzimai. Donzo redu riri kuti mudzimai wose aexcele pane izvo zvawakasikirwa naMwari, uchizviita izvi uchizadzisa zvakataurwa naMwari mukati meshoko rawo. Tinoda kuti madzimai vararame with all those virtues
dzinotarisirwa pamunhu wechidzimai nemusiki akatiita. Tinotenda nefeedback yamunotipa, nemacomments amunotipa, nemasuggestion nematopiki amunotipa. Nhasi mukati mezuva ranhasi tikutoshanda netopiki imwe yakabva kwamuri yekutaura pamusoro pekusagarisana kwakanaka kwemadzimai. Itopiki yatinotoziva tese kuti mukati memaraini, mukati medzimba dzedu, kumabasa, kumachechi, vakadzi havatani kutatsurana, vakadzi havatani kupesana, vakadzi vanogara vachingonetsana, whether nyange vari vakadzi vari masiblings, whether vakaroorwa kunzvimbo imwe chete, whether pane vakadzi pane kakutatsurana. Saka muzuva ranhasi tine vadare vatadainza kuti vatibatsire kuti titaure nyaya iyoyi. Semazuva ese ndinovapa mukana wekuti vakwazise vateereri vedu. Ini ndinonzi Dr. Alaisa Mbiriri, ndini hostess wechirongwa chino. Regai nditange kuna gogo vangu vari kurudyi rwangu vataure zita ravo nekwazisa vateereri vedu. Kwazai vateereri, ini ndinonzi Evangelist Mamunzi. Tinokuchingamidza Evangelist Mamunzi. Kwazai vateereri, ini ndinonzi Mai Manomano. Kwazai vateereri, ini ndinonzi Gogoneli Chiwandamira. Tinoda kutenda mukatongoona kuti vanhu vacho by virtue yekuti vakadzi vanokuzivana kunedzana kwemadzimai vanozviziva. Tikaverenga mukati meshoko raMwari mapisarema 133 vhesi ya1 inoti, tarirai kunaka nekufadza kwazvo kana hama dzichigarisana pamwe chete norugare. Asi unoona kuti vhesi iri tinoriziva, tinoriimba, tinoritaura nguva zhinji, takatoriita memory vhesi. Asi ukada ukatarisisa kuti kugarisana kwakanaka kuripo here paukama hwemadzimai mudzimhuri, mumaraini, kumachechi, unogona kuona kuti kugarisana kwakanaka kunogona kuri kushoma mukati mezvinoitika pakati pemadzimai. Ini zvinobva zvanipa mubvunzo kuti sei zvichidaro, kuti vakadzi hatigoni kugarisana zvakanaka, zvinokonzerwa nei, Gogo Mamunzi? Tisati tapindura mubvunzo, regai timbonzwa Mwari kuti anoti kudini mukati meshoko rake. Tikabata kuna Zvirevo 6 tobva naye pa12 kusvika pa19. Musoro wenyaya unobva wati zvinovengwa naJehovha. Munhu usina maturo, munhu unoita zvakaipa, ndiye unofamba nomuromo une nhema, unobwaira nameso ake, unotendekera netsoka dzake, unodudzira neminwe yake, une zvisakarurama pamwoyo pake, unosifungira vamwe zvakaipa, unokusha kupesana. Saka njodzi yake inomuyira kamwe kamwe, uchavhuniwa pakarepo kusina chingamubatsira. Zvinhu zvitanhatu zviriko zvinovengwa naJehovha. Zvirokwazvo tingati kune zvinomwe zvinomunyangadza, zvinoti meso ounozvikudza, rurimi runoreva nhema, maoko anodurura ropa risine mhaka, mwoyo unofunga mano akaipa, tsoka dzinokurumidza kuwangira zvakashata, chapupu chinonyengera chinoreva nhema, uye unokusha kupesana pakati pehama. Kana chitarisa vhesi ramaverenga iri, sei mafunga kuti rinoapply kumadzimai? Asi vuri kuti madzimai ndio adeti zvinhu zvakawanda zvavanoita zviri pavhesi iriri. Nekuti madzimai kazhinji ndo anozvikudza, anozvitutumadza. Kuzvitutumadza. Uyezve jealous. Kazhinji riri kunana mai. Riri kunana mai. Anzi kukusha kupesana. Variko madzimai, vari active pakupesanisa vanhu mudzimuri, mucommunity, kuchechi. Kuzvida. Netsoka dzinofambira kunatse kutora time yekuti nhasi ndiri kuenda kwaMai Mamunzi kunotaura zvendakanzwa. Zvousina kuona hauna chokwadi nazvo. But uri kunatse kufambira kuti ndakanzwa kuti makuwa. Vhesi riri kutaura iyo. Rurimi runofarira kutaura. Inobva yandifungisa chokwadi mukaerenga kuna James 3. Inobva yati control the tongue. Rurimi ngarudzorwe. Ngatizoendei pacontrol. Timbotanga kutsanangura izvo zvinoita kuti madzimai vatadze kugarisana.
kutaura jelasika tati makuhwa ka makuhwa kutaura kunyepa kunyepa ruchiwa zvitambanudzei zvinhu izvi muchindipa maexample anobatika kuti madzimai vanoitirana makuhwa pazvinhu zvakaita sei. Ngatimbobatai pamakuhwa ipapapa nekuti ndo chimwe chinoita kuti vakadzi vakasike vatatsurana kozi pane paita umwe munhu aita makuhwa mucheno chaiwo kunzi izvo uri kupfeka uri kuchinja sabata ino wauya nehembe imwe sabata inouya wauya nehembe imwe kuenda kuchechi uko munhu anotozosvika dhoku kuda kutorova munhu kukurovera kuti nini mapfekero auri kuitaya handiwo uri kuita uri kudada uta show off munhu anotosvika pakutoita jelasi rinosvika pakudara ari madzimai kumaraini pamba pako pakanaka kana vana vako vari kupfeka zvakanaka vachibuda vachienda kuchikoro zvakanaka muriwo wawakarima wakanaka jerasi rinobata vanhu rinobata zvokuti rinokanganisa kuti ndo rinoita kuti mumaraini even nemumhuri titadze varume havana jelasi here serichibva rakushumbidza kumadzimai kudaro gondo iro riri rino kuvarume ringavako jelasi rekuvarume rinobatika munogona kuona jelasi rekuvarume rinoenda pamudzimai wake kuti ndakuona wachitaura pamudzimai direct zvino remadzimai rinobva rati rinobata munhu wemudzimai wese hazvina mhosva kuti ndewekwanhingi kana kuti nditete kana kuti ndiamwene jelasi remunhu wemudzimai munhu wemudzimai haagoni kusimudzira mumwe mudzimai vakawanda havagoni vanongode kudzikisira kuti inini ndiri chini and chimwe chacho chikonzeroka kachikoro madzimai mazhinji havadi kuverenga unoona kana mumachechi metinoita misangano unoona munhu achiti pikerere nevhesi rasika munhu wemudzimai anokukonvinza kuti teerei zvandiri kutaura wakazviona papi munhu wemudzimai haana paakazviona nekuti hatidi kuverenga hatidi kana nyuzi chaidzo kumbodziziva maiwe panext door vakakutaura zviri kuitika kunotoni kuti mazvinzwa iri kunotoni kwaita sei ada kuti vhaira nekuti vane tv mumba mavo zvanzi kudini kunotoni kachikoro kaya kana karuzivo kaya kanongoti munhu unogonawo kungotsvagawo karuzivo isusu takakura kati taita korresponda isu hatina kana kumboenda zvekuswera takagara mumadheski kana kuenda taito korresponda kana kuyunivhesiti kwacho ndekwekukorresponda vemazuva ano vaienda muzvikoro mumadheski ichiona ticha pamberi so hatina kumboona maticha pamberi takaona kugumira mastandard 6 hamuzivi standard 6 but karuzivo ikako katinako taikabatira bvunza taitoticha madzimai taitoticha wamwe vanhu tine kastandard 6 iye zvino unongoona kuti madzimai ngatirwisise kana ukaona maiwe panext door watengawo dress ravo ziya kuti patoshandwa pointi yenyu kokondera kuti ndibate zvakanaka muri kurevere kuti kana munhu akaita chikoro chishoma anonzwawo godo rakawanda kana kuti anova nekusanzwisisa chingwa chiri half baked chiri poisonous chingwa chisina kuibva chaicho ingatotaura pano tikati akomana mbodza chaiwo hapana anodini anoida saka handiti vanhu vese vakadaro ndiri kutaura zvimwe zvezvikonzero zvinoita kuti vana mai vadini vanyongane mukati kutongoshaya chikoro chaiko kunogona kuitangonetsana patunhu tudiki tonga musifanira kungogadzirisana zvakanaka vamwe vanototsirwa nevana kuti amama ndo zvingapopoterwa here mungataurawo zvinhu zvakadaro amuzivi here kuti zvakadari mwana ototsiura mai nekuti akambozoti pakachikoro mbijani votsiura mai kuona kuti mai zvemakuita izvi takaisira kuti rimwe godo racho nderekuti imimi dhoko sezvamakaita makatenga ndimi makatosarudza hembe yenyu manakiro ayakaita mukaona kuti inokufitai but mumwe munhu maje negodo unozoti hembe yakanaka asi haina munhu haina munhu asi akapfekwa nemuridzi wayo but iri kuti haina munhu anobva kuti ndode kutonotenga rakadarisira mai manuel yasandura iri ini woenda kunoritenga manje ndimai yavo
bhajeti yarasa mumba ndimai hazvinei nawo vanotenga vada kuripfeka harichabudi zvakanaka kuti inga harina kumbonaka ratsvetwa uko expense yakadaro namai nekuda kwejelasi nekuda kwegodo kuti unozvigona izvo ndinoda kuzviitawo competition inonyanya kwatiri madzimai echidiki kuti pazera renyu maisaitawo competition yana gogo ndofunga yakasiyana nedu yedu ndeyekuti imi dhoko munoita zvamuri kuita izvo inini ndinotodawo kunoitawo izvozvo ndine hostawo ini nhasi pandiri panapa ndiri mubiki ndinoita zvekubika mumwe anotouya makazvitanga sei womutsanangurira anongonoti bate madzimai ndo system yedu tatenga zvese zveketering taisapa nekuti ndakaona zvichiitwa namai manomano anda kuzviita osiya obva aona mumwe ari kurima ari kuchengeta huku neko ikoko ndoda kutokombita navo saka isusu competition yedu kunyanya ndofunga kubva pamazera edu asiyana nanambuya Chwandamira nana yakanyanyisa says that even competition inopinda kusvika waipinza kunana baba kusvika wapinza nekuvana kana mukaenda avabva vataura nekuvazukuru ukasvika pachechi unoda kuonekwa kunzi wasvika zvakamira sei ende iwe unorecruita une vako mukatarisa madzimai klasi mabva mataura tine maboka pachechi ava iboka rakati iri harikwane matiri iri harikwane matiri zviri kuitwa chete ubva tukaenda padare revarume vanenge vakagara vari zidare ravo vachiita zvavo mawana kupi mazoita sei isusu nhasi unoyu ukauya wakabika mutakura chaiwo pachechi unogona kunge uchivika unonzwa wakutaurwa panext zvataurwa zviya zviya anotera ruoko runotendeka kana rekuchonya kuti maonatakura but mutakura wacho ndo une utano ukauendesa kunana baba uri mundira yababa uko varume vese murume wako hatoudyiba anonzi wakaudya kumba wadya kumba wotodya saka godo redu isusu remadzimai rakanyanya zvokuti haribati chete kunze nemumhuri masiblings edu isusu tinotoitirana godo kuti zvakazomira zvakadai ari kutoita kaachitoshamisira nekuti ndo vari kuti vanowana zvataurwa zviya nambuya Chwandamira kuti chikoro chakanaka chinodzidzisa zvakanyanya ende mugoona kuti madzimai takapiwa zvikoro zvimwe zvekusaenda kunogara padesk zvimwe zvacho zvipo tinazvo zvatinofanirwa kunge tichishandisa tichiburitsa kudii but tinozvigarira nekuda kwekutaura maningi kuti tiite madzimai tinokurirwa nezvinhu zvakawandisa nekuda kwekutaura nekusagutsikana hatigutsikani muupenyu hwedu tinosvika pakutokombeya kakuna baba dai makafanana nababa nhingi tisu madzimai miromo uyu uri kutotaura kuti utotuma murume kunoba mungaramba makangopfeka suti iyoiyi svondo rinene svondo rakapera murungodzoko tisu tinopa varume puresha nekuda kwekutaura aiwa ini zvatokanganisa marriage inini I know some people vekutoti mamarriage avakatoita breakdown nenyaya yecompetition yepachechi yecompetition yemadzimai madzimai ari kukombita uyu atengerwa benzi uyu akukombita kuti murume wangu nditengerawo benzi uyu aitwa zvakati saka competition iyo yavari kuita vari tu vakadzi ava yabva yasvika kuti muri muchitotadza kuwana runyararo mudzimba dzavo vese vakarambana nevarume nekuda kwekukombita kwanga kuri unnecessary ende muri kutaura kudaroka ini ndakamboona pamwe pano pendakaona vakatanga kutenge dzimota idzi atenga yake nhasi ndauya naNeli zita remotika yake inotozi Neli ozoona next week
ndauya naSandra kuti anonopressure murume kuti amute nhasi ndina Janet vaitumidzira mazita kumotikari dzavo dziri pa ndakaona kuti vakange vakuzvisarudza kubva pane vamwe madzimai saka vanga vasikachasvikiki vamwe vaingoti tingaende kuna Neli aiwa kana kuti vakuda kuenda kukwirawo mota dzavo vanoda kukwira Neli ngavauye ungaenda wakasununguka kana muri kuende hazviiti ndachida kubata nyaya yataurwa naGogo Mamunzi yekuti dzimwe dzenguva isusu wekareka makompetisheni anga achiita mashoma tainga tainzwisisa kuti dzimweni dzenguva mai Mamunzi avo vane mwana wavo akasonera dhirezi ravo anosonera akaenda kuchikoro chekusona havana dambudziko rekupfeka dhirezi nekuti vanongotaura ndodawo dhirezi rakadai ndodawo sketi yakadari wechidini saka vamwe havazozivi kuti mai ava vane chini vane mwana umwe ane mwana anogona kusaplya zvese zvinodiwa nani nevabereki tasangana pachechi mai vazvataurwa naSandra anopfeka endi vana vane pressure ka nai mai andisa ndakambogona makapfekera nguri asi amuridi kana nai mai muri kudzokora iroro dasi saka mai vanoda kuedze kufadza vana wavo uku wakugumbura mumwe mai manje kuti vari kutiitira showofu nekuti vane vana varipi vanozviwana saka ine ngofunga kuti mweya wecompetition mweya wekusagutsikana mweya wekukompare kuti zvanhingi dai zvaita zvangu dai madzimai tawisa pasi tashanda nezvinoshandika nazvo kana uchide kunobvunzawo ruzivo sununguka kunobvunza nai muri kubika se wachinja ndoda kubikawo akaita mazuva mairi atosveta andoda kuita howa madzimai iwawo ana baba vamboona maprojekti ikoko howa aita tumanzirwa angozvitanga nekuda kwekuti ari kuda kukombita anokombita naningi ende abva azviita abva ashaya market manomano vari kudini vari kuexcel vari kuenda akuengana namai manomano anombonitaura zvese dai akanitaura zvese iye ari kwaana anyway vana mai dai tingangogona kuzvidzora pane zvinhu ende pamwe pacho umwe ari kubva akutozofunga kuti saka ndofunga vari kuita mushonga ende wakutowedzera kurwadziwa bcause umwe ane zvinhu zvake zviri kuendeka iwe wakutofunga kuti saka sei vana vake vese vari kuchata sei vake vese vana vari kuenda kumabasa sei vake izvozvo zvokunyongora zvekuti wakufunga kuti uyo ari kuita mushonga ende umwe wacho vamwe vacho vari kubva vatosvika ivo pakutonobata mishonga nekuda kwecompetition iyo yamundi zvematotaura izvozvo kaizvo zvitori pachena zvanzi Paul anotaura kuti hatirwi nenyama neropa asi tinorwa nemweya yedima yakati mweya yedima yaiuyi kuvanhu vasinganamati chete inouya nekunanhu vanodini vanonamata saka ende ingoda kuti vana mai tisashandiswa nemweya yedima kusvika to that extent yekuti tinofunga kuti uyu ndinofunga pane zvaakabata uyu competition yedu yakatinyanyira nekuti hatigutsikane dai tanga waita mudzimai anogutsikana zvandinazvo izvi ndo zvandinazvo izvi zvandisina izvi handi zvangu but zviri kutaurwa izvezvi izvi zvekuti ukasvika pamba unotarisa paine maprojekti 15 akamira akati nyena kudai pane chimba chehowa pane danga rehuku pane iye zvinezvi wajoinana nevamwe vemuraini wari kuda kunoita project vanzi joinanai nekuda kwemuromo wako uya unotadza kubudirira futi hazvifambi izvi zvemadzimai aya unongoswera uchiita sei uchitenderedzwa ndezvekupedza nguva vari kutipedzera nguva vachititenderedza nekuti ahugutsikani gutsikana nezvinhu zvaunoita sei zvaunoita wakazvitanga sei nhai shamwari rondedzerwa ndopatanga chitaura kuti chikoro chakanaka rondedzerwa projekti ndakaitanga yakadai ende inini ndinoimisa ichizodai ichidai hatidaro aiwa mai manomano ngatibatsiranei ipapo imimi munosunungukawo here ini ndikauya kuzoti ndoda kuitawo bhizinesi rekubika ipapo ndopanonetsa vanhu pekuti ini handichatodi kuti nditi vakandibvunza vachazonditorera makastoma vachazondidai ndoda kubva ndakupindirai dhoko ini ndigere panapa
handigoni kupfumisa Zimbabwe. Oh, yes. Handigoni kubikira Zimbabwe yese. Ndiratora Zimbabwe ndisina kutora kuchechi kwangu. Handigoni kubikira masabata ese. Sure. Handigoni kubikira nhamo dzese. Nhamo dzaitika vanoziva kuti kuna mai manomano vanobika. Kobva kwaitika nhamo kwaChwandamiri. Kwanzi uya ubike ikoko muzukuru. Ndaenda kunobika kobva kwaita imwe kwaGogo Mamhunzi. Handidimbuki. Saka inini ukauya kwandiri. Nhasi unoyu ndigere vanhu vari kundiona ukauya kwandiri zveshuwa ndinotokuudza kuti unozvifambisa so. Enda unoita. Uite weiwo kusaidi. Nekuti ndakaona kuti handizvigoni zvamuri kutaura chokwadi. Pandakazvitangawo ndichida kuzviita inini kuenda kunovhunza mumwe munhu anobva akuudza kuti recipe yangu iyi kana ndakugadzira nyama ndinoda kuti musuduruke nekuti ndine tumadobi tunoita ipapo. Kutya kutorerwa but hauna paunogona kuita zvinhu zvese uri one. Saka yes, Gogo tibatsirei ipapo. Pane madzimai vekutoti haatodiwo kuti vamwe vabudirire. Saka anowandisa information ende anenge achitorwadziwa kuti ini ndini ndega ndinofanira kusara ndiri leader. Mese muchindoona kuti nini zvangu zviri kufaya kuti pazoita umwe munhu arida kuzoitawo business rinenge rangu, arida kuzoitawo chikoro chinenge changu, arida kuzotsvaga basa kwandakatsvaga, ini ndinobva ndamutsika. Chii chinonyatsoitika ipapo? Ndo zvataurwa Godoriya. But zvataura ndo zvandachida kutaura kuti haugoni kana kuri kubikira Zimbabwe yese. Haugoni kana kuri kusonera munhu wese. Saka mumwe munhu akauya achida ruzivo mupewo. Unotanga wakadai. Kana andotadza hake ndiyewo. Ndanga ndoda kuenda pekuti egai ndimbopedza ipapo pematora. Dambudziko redu madzimai nderekuti tikakundikana kekutanga tinokurumidza taneta. Unode kuti dai zvendinongotanga nazvo izvi ngazvitobudirira zvino upenyu chaizvo hauna kudaro. Kashoma kaunongoti ukatanga chinhu chako mukabvunza wewe vanotaurwa kwekuti maglobhu kuti akaita kangana achitadzara achiita. Saka isu zvitaura mai manoka vanogona kukupa nemwoyo wavo wese ita kudari izvi zvinobikwa so zvinobikwa so. Uenda iwe zvonotadza kuitika manje kuti havana kumbondisa chaizvo zvakaita Godo wakachiko ndinovatore makastoma. Yeti muupenyu life unofera unosimuka. Saka Paul achiti kana mapunzika musaramba makarara pasi, simukai. Zvino vamwe tobva taramba takadini zvakona izvi. Ndio zvatakaita manje madzimai. Hatidi kuramba tichiedza kusvika perfection. Ende kana ndaona ari kupefecta ndiri kutorwadziwa naye. But iwe hauna kana kutombotraya kuti upefecte zvinhu zvacho zvarufanira kuita. Kudzoka kuya kuti naiwe pawandidzidzisa pai inini ndofunga ndabva ndanoziva vanhu ava but vanhu vacho havana kumbo appreciate kana kuti ndabva ndaona ndakundikana aiwa shamwari haudaro. Ende chimwe chinhu chinoitika ndechekuti nekuda kwegodo iroro ini nhasi ndigere panapa mukanditi uya mubikire vanhu 1000 2000 ndinogona. Iwe hauchatange kane kunobikira 2000 chitanga kane vanhu vako 20 makabva manditi nditange nevanhu 20 hazviiti hazvibudi hazvina profit. Aiwa zvine profit asi kwandakatangira ndakatangawo neikoko chiendawo uchienda kupi uchienda mberi. But negodo riya nekurwadziwa kusaririra mapedza haudi kusaririra. Competition yacho yakatinyanyira such that inoti kuvadza kupinda mumhuri chaimo. Zvinonotikanganisira mhuri. Ava vari vechikuru avaka zvavataura kuti kudhara vaiita maprojekti ekuti kana vakaita naGogo Mamhunzi zvaibuda zvichibva hazviko kwatiri. Isusu tiripo pakuti zvinhu zvacho ngazvibva zvangoti zvatanga nhasi zvibva zvanga zvakaita sei zvakakwira zvambodonherei pasapa ngazvidone shaya makastoma nhasi mangwana wovawana ukagara vakangonditi ndiite but ndatogara 2 months ndisina kana kumbowana order. Aiwa unogara mamanzi yayaya mira uchawana nekachikoro kaya nekuti pawakapunzikaka hauna kuda kudzokera kuti kurivhaisa
kuti Kuti ndingadai ndakapunzika ndazvikanisira papi papi. ndogadzirisa papi and pride yako inokutaura kuti haikona unobvunza mai mamhunzi havana zvavanoziva mai mamhunzi avo mai sando haiwa ana unditaura zvirizvo ndinoda kuti dai madzimai tikatakundikana tiende kunonzvera kuona kuti chii chatakanganisa tosimuka ndakatoda kudzokera pacompetition kareko wasekutaura kwavo wati kare zvazvakanaka kwausina competition yakanyanya because zvawaita manje waida tomboti kumusha waita masociety kana waita society wakandirana dzimari unonzi mukando iwe mukando iwawo waikandirana mari aiwa kasi inini ndiri kuda kuti ndirambe zvamuri kutaura kuti munditi kare kwangu sina competition imuri kuti vana mbuya kumusha kuya vanga vasina macompetition emagadheni avo kana kuti macompetition minda yekuti ndazobudisa chibage chakawanda ndazodi kwangu sina competition yemagadheni yanga iriko waizonzwa vachinanzi ane disi ndiyo pane wedhiraizwi akakohwa zvakawanda mai anhingi makohera vane disi ava asi anofuma akarara mumba make ava vanomukira makuseni vachienda kunorima minda yavo vakanga vakukohwe zvakawanda onzi vane disi asi kazhinji vaibudisa muromo wekuti apo pane disi madzimudei mbuya ana mbuya wanga wasinganonoki kubudisa kuti apa umwe ari kushanda umwe akagara but vana mai vaibva vane disa reke ndipedzise yemasociety society yenge yakanakira kusimudzirana tiri kukandirana society tiri kuita yemapoto mari vanonga vakataura vevanotenga mapoto amai ani vevanotenga mapoto saka ndiri kutaura kuti competition yainge iri shoma because waita yaibatsirana saka zvasiyana nesu nemi zvino nemi madzimai avo vechidiki ava vari kunetsana ndinoziva imwe society yakamboitwa yemadzimai vachikandirana mayusi achatanga vakapunzwa neumwe mudzimai vese pawanga wakufunge kuti vaikanda vachiti kana taita ma100 anonga akwereta toita kainterest ipapo saka iye zvaaizoita manje aingoenda mwedzi wese ndiri kuda mari yacho tozokupa interest saka vanhu vakati kaone munhu ari kuda mari kune kuti tigare nemari ndiyo todini watinopaka kuti azotipa interest vachidaro madzimai vachipa vachiti come December zvakatyisa akutonotora mota yake kubhodha uko yaakatotenga asikana handina mari mufunge mari yandandifunga kuti munhu wendakavaka payapa pendai kukwereta payapa ihama ndo dzaitonditi ndikwerete kuti dzizondipa mari iyoyo yanga isikanyatsi kuuya kwandiri ndaitokweretesawo vamwe saka havasati wadini December yakwana yakapinda pasi akanouya nemota yake Noah ikabuda akatokira zvakanaka but zvinoita mwari uyu kawe atingazvitauri kuti hazvizoendi mberi ndapedza inini chandaona panana gogo vaite kuti kana vari kuita mukando kana kuti kana vari kurima magadheni handei tinobatsirana tiri kuenda kwagogo jangano ende kare kwainyanyoitwa iwo mazunde iwawa vanhu vachibatsirana moenda munobatsirana gadheni ragogo mamhunze this week raita svondo rinouya kana 2 days tiri kuenda kwagogo chiwandamira miriwo yavo vanayo vobva vaziva kuti tichaenda tichinosuplya kwakati zvino zvinoitika kwatiri tiri kuita project tisina kwatiri kuendesa hauna market ndo kaya kachikoro kaya ndo zvavari kutaura kavari kuramba vachitoreverera kachikoro nekuti idi dhoku vanhu vaita maprojekti asara akamira kudaika nekuda kwekuti ndaona nhasi ari kurima letisi ari kurima letisi ari kubva atora obva aendesa kunana bonumashe kunani pamwe ichitoibva kuri kuya motikari ichibva yaenda neniwo ndiri kutodzida handiti ndabva ndamhanya ndonotonga letisiya ndabva ndaidyara mai mwana yaibva kwekuendesa hapana inoora iri pai iri muvhu
ende haitani. Saka competition iya inotikuvadza nekuti tiri kuita tisina kupedza. Zvino ava vaibva vaziva kuti isusu kana taita tichabva taendesa muriwo wedu kwana Nhingi. Isusu izvozvo hatizviiti tapedza. Tinoita zvinhu zvedu zvichisarira pai munzira. Saka zvinotikuvadza zvakanyanyisisa madzimai. Mapurojekti emadzimai mukatarisa mazhinji acho haabudiriri, haabudi. Anobuda, anosara ari mai, anongosara ari half-baked chiya ndo mabudira anoita. Nekuda kwekuti karuzivo kari kutaurwa kai kachikoro kai tinogona kunge tinaro degree, tinaro takadzidza, asi zvimwe zvacho wakuda kuita project yemashurumu unayo ruzivo here runoita kuti uite zvinhu izvozvo. Buda kauende unodzidziswa nemunhu weproject. Waenda ikoko waita yasvika apa mutora adzoke auye aone ayewa nekuita tisina kwekunoitengesa. Saka ipapo panobva paita dambudziko huru. Saka tikuona kuti zvinoita kuti madzimai atatsurane nekunetsana zvinhu zvakawanda. Tataura iyo nyaya yegodo, nyaya yepride, nyaya yecompetition, jealousy, kusagutsikana. Zvinhu zvese izvozvo ndo zvinoita kuti madzimai ave nekusawirirana. Ndoda kuti maybe munotambobata kuti masiblings pane vanhu vekuti vane vakaroorwa mumusha mumwe chete. Munoziva vakadzi nina vekuti vanenge vachingonetsana. Zvinhu zvine zvichingoitika futi izvozvo here. Kubhidhairirana. Makaroorwa kumhuri imwe chete. Gogo. Zvinoitika chaizvo. Nekuti zvendambotaura kuti kana muri mumhuri vanhu tinoroorwa kana kuti varoora vanonga vari pamwe chete. Varume vedu kuwana kwavo wakasiyana. Saka ukada kukompita nemudzimai wakwababa munini kana kuti wakwababa mukuru, mawanire awanoita, mashandiro awanoita zvakatosiyana. Saka tikatadza kuzviaccepta isusu madzimai vana mai, tinoswera tichingotukana, tichituka kubudikidza nevana, mashoko kana kutudza imbwa pamba chaipo inotokwa zita, muchaneta nekuti zvatinazvo isusu hambofi makazviona imbwa yakuzi muchaneta. Nekuda kwekutika tatadza kunzwisisa kuti takatosiyana. Dai Mwari akasika chokwadi miti yakangoenzana yaite nyika iri yakangofanana. Dai akasika vanhu vatsvuku bedzi yaite nyika iri. Saka isu semadzimai tisu tiri pedyo naana baba. Wana baba vanonyanyoteerera, kazhinji vashoma vasingateereri. Saka muchizwa zvichinzi kuna baba vari kubudirira, there's a what? Every successful man there's a woman. There's a woman. Kutaura kuti mai vanofanira kuti wape mazano. Baba apo pemakuenda apo, baba apo zvemakuita izvo kaizvo vanombotsamwa. But mai wakanaka wakapa mazano, wepa next door akapawo murume wavo zvakanaka, uyu akapa kwete kuti iwe mai uti baba mai papa apoka vanditaurira watuka mwana wangu kana kuti waroye mwana wangu, uri kutaura baba ubvoita hasha wakuenda kunomarana zvabva kururimi rwamai. Vakuti kana kuti muri kuti munin'ina wako aita zvakati baba munini vatotenga stand, mamsati matenga stand, hamsati matenga stand, baba munini mukoma nemunin'ina vainzwanana kudari nhasi havaonani. Tsikanditsike vaipfekerana mabhurugwa, vaipfekerana mabhachi nekuda kwemururimi rwamai havachanzwanani. Endi vana vakukura wane that division kuti ndiri kwamai nini, ndiri kwababa mukuru. Vana maika tisu tinotopunza ukama hwana baba, vana baba munini, vana masiblings. Tisu vana mai unoona chero kunzi mukoma hapachisina, kana munin'ina akafa hapasina, tasara vana mai. Mai vanotogona kuti pana baba mukuru aripo, mai vanogona kutoti ndinoroodza mwana wangu ndega nekuti ndini ndakaita sei, ndakabereka ndini ndega ndakaita, kusvika vatoita muchato wekuti kana baba mukuru ava vaiti sei havatozvizivi. Mai nini mai guru vagoti ndotoenda kumuchato ikoko, vanosvika vakatodzingwa
kunzi hamupo palisti, kutonyadziswa kutonze muripo here, makakokwa here. Wotoona izvezvi kwaanesu kavezera redu kunenge kuina wedding planner anenge aine listi. Mai guru votopinda votomboti uku vave successful kupinda kugedhuko, vobva vapinda vogara. Mai nini votoona kuti mai guru vauya, vanotokwenyana nevana vavo. Mai guru vauya, makazenge mavakoka havana, votodedzwa wedding planner uya, vakaudzwa nani, votoonekwa kunzi havapo pazita, votonzwa mai pamusoro zita renyu ranzi haripo palisti. Iwo unotomboda mai guru, otomboda kutoti misoro kuisumudza, vanotozosvika pakutokuda chete. Wotokuna kuda nekuda kwani? Kwamai. Vana mai ava vari kutatsurana vakaroorwa kunzvimbo imwechete nevana baba vanenge vakuudzwa kuti ketara wedu uyu akabika chikafu chewanhu 200. Saka imazuva ya 201 hapana chinhu achakwadi. Saka vana mai zvinoreva kuti nekuti unotoona takamboita chimwe chirongwa chana Amwene nevaroora tichiona kutatsurana kunoitika vana Amwene nevaroora, izvo zvekutoti vadzimai vairi havagoni kubikira mupoto imwe chete. Saka zvinoenda kuvakadzinina vane vachinetsana, zvinoenda kuchechi, zvinoenda kumabasa. Experience yekumabasa inofamba sei? Pakuti kumabasa munotoziva kuti nyaya dzemakuhwa dzinolidwa nenamai kumabasa ikoko. Akuya akapfeka zvisi zvakatidarika, ari kuda kuvavarira postiri apapo, nekuti ari kungonomirira kuna HR, ndokwaari kumirira ikoko. Izvi hapana miromo iri kubva kunani? Kumana mai chete. Unotoenda kana kune mukuru, vanotoenda kune mukuru, vanga vachitika mapepa aya haana kuita zvakanaka, vari kutokutorerai basa renyu nekuda kwemuromo yedu. Yakanyanyisa miromo yedu. Vana baba hativati vanotaura, but matauriro edu isusu anoitoti ana baba wachinji. But inini ndanchide kuti muupenyu chaiyo wana maika takapuwa chipo chekutaura. Tunotaura mashoko akawandisa paminute kupfuura zvinoita ana baba. Tine mukataurisa marecords anotaura kudaro. And wana mai ziso redu rinoongorora nekukonza tauri apa. Mukaenda kutengesera munhu wemurume chinhu, munhu wemudzimai, ukatengesera munhu chinhu, murume anogona kuchitora asina kumbotsonyombodza. Ukaenda ne the same product kuna Sandra, haitengi product yazodari apa, but baba anodini trouser chairi vanotoro rakanaka wadini. Munoziva kuti inini ndiri umwe pendaimbofamba, ndaiti ndikasvika pa immigration ndikatarisa so ndikaona kuti pandichazi next ndiri kuenda pane munhu wemudzimai, ndaichinja. Ndaitomirira kuti ndiende pamunhu wemurume, nekuti ndikaenda pamunhu wemudzimai unopabudako, but unonga watsvukira. Munhu wemudzimai anoongorora, anobvunza icho zvisina nebasa. I remember ndaenda pane mumwe murume, ndasvika ipapo chingotora passport yangu, kanzi oh Nelly, that's the name of my mother. Ndikati oh your mother is Nelly. Ndikati oh so I'm your mother too. Takutoseka mashanya didi takuenda. Vakaenda kumudzimai uko, vano mudzimai haindizivi kuti chii chiri mupfungwa dzedu, chii chiri ipapo, nekuti unoziva kuti kunyangwe kuzvipatara tisingadedi kutaura zvakawanda, unogona kuona kuti kuzvipatara umwe munhu angatoda kutoti regai nditsvage kana angava mukoti anenge ari wechirume, kozi pamwe pacho nyangwe ari umwe ari mudzimai akasunungukawo achiziva kuti mimba inorwadza, anogona kutoonesawo umwe munhu moto wari kuona kuti munhu ari kurwadziwa nemimba, iye akarwadziwawo, asi hameno zvazvinongoita kuti madzimai acho tinoda kuitirana kautsinye kana titi zvii. Ndakanoda kuti tikatarisa mushoko raMwari rinotiro rurimi kamutezo kadiki diki, but zviri pamutezo apa zvakakura. Tikaverenga nyaya yacho tikaverenga pavhesi 9 inobva iti rurimi narwo tinorumbidza Ishe baba
tinokudza Mwari. Naku tinotuka vanhu vakaitwa nemufananidzo waMwari. Karurimaka kadukuduka zvikanzi mumuromo mumwe munobva kurumbidza nokutuka. Muromo 1 rurimi irworwo karurimika ruri kuita zvinhu zviri zvakatosiyana. Mukatarisa isusu madzimai mukati kamira pekuti tiri kuenda kunoita kana kunonamata kana basa raJehovha tinobuda zvakanakisa. Asi mukada kuenda kunonyomba tinobuda zvakanakisa kuita mukunyomba. But hazvina kuti mubhaibheri mamutaurwa namai mamunzi kwana Hana na Penina havana kubuda here madzimai kawo madzimai vakanetsana. But ngatiti Hana akakunda sei kuti Penina akanga ari kunetsa kapo Hana akabuda sei akabuda nemina zvazvidzidzo zvetomfanira tidini tizive kuti kunyange dai zvichiitika kuti tinotaura ko Leah na Rachel vakabuda sei. Handiti muri kuona kuti uyu aiti wanitorera murume wangu pakanyaya kasina nebasa kekuti wauya nematufu kuenda aunzwa nemwana wangu wakude kuti zvawakaita zvakakwana here hazvina kukwana here kunditorera murume wangu. Mashoko akanaka here kubva kune munhu mudzimai yeti anoziva nhoroondo yacho zvakaita but anoda bedzi kukanganisa kuti munhu adini agumbuke kana kugodora mashoko edu ese madzimai anenge achiwanda kugodora. Ende pamba pacho munoziva kuti madzimai vamwe anosvika pamalenzi ekutokiriyeta nyaya yekunyepa iri yekuda kurwadzisa umwe munhu kutokiriyetera mai manomano ndinogona kutokukiriyetera inyaya yekunyepa ndigofamba nayo ndakananga ndakaenda uku ende zviri zvekuti tinoda kumudzikisira toda kumudzikuka. Saka izvi tichitarisa tataura zvakawanda zvinoitwa semadzimai zvii zvinhu zvatingagone kuti tibatsirane. Idambudziko rakakura rekunetsana kwemadzimai. Inini musati maenda ikoko zvakaita kuti ndakasangana nemumwe mudzimai tiri kuchipatara. Ndoda kuti muone kuipa kwakaita madzimai nekukanganisa kwatinoita even kuvana. Mwana wake akanzi akarohwa naneighbor kwakuenda nemwana kuchipatara kwakunosvika kwakuchiti vakuda kupinda madhokta ndokuchibva achitanga kuchitaurira mwana ukanga wapinda madhokta umu ibva wataura kuti vakandirovera musoro kumadziro vakandiita so achikocha mwana arikukocha mwana zvisizvo vari kufurira mwana kureva kuti mwana uyu akutodzidza kuti kunyeba kwakaita sei kwakanaka nekuti kwabva kunani kuna mai. Uri kunyomba uri kudzidzisa mwana wako chii pane zvinhu zvakadaro zvakaipisisa zvekuti zvatinoita zvimwe zvacho panzvimbo yekuti zvitisumure zvinotodzikisa mhuri yako nekuti mwana kazhinji kachoka mukatarisa haana nguva yakanyanya ari kuna baba ane nguva yakanyanya ari kuna mai. Taura kuti kudaro kuti tigozonzi tibhadharwe zvamupei hapana zvazvinomupa. Saka godo redu kumadzimai rinotapukira kuvana. Tambozvitaura kuti godo kana kunetsana kunoitika vanhu kwemadzimai zvinotapukira kwekuti unotogona kutoona mwana waneighbor achatomhorisi mai vepanext kana ivo vana vanana mainini nana bamukuru havachatomhoresani nekuda kwekuti madzimai acho vari kunetsana. Saka ndoda kuti tobatsirana sei semadzimai nekuti iri idambudziko hombe rekunetsana kwana mai. Tobatsirana sei nana mai kuti tisave nekunetsana kwakawanda pakati pedu. Friction yedu yakawandisa. Ina ndichifunga kuti sendo paya patingatorawo muenzaniso wana Ruth mudzimai akagona kusimuka naamwene nerudo akazotiitira zimbuya rani raJesu. And David anobva ati kuna Psalms 127 kana Jehovha akasaya kuvaka imba yakoka unoiakira pasina. So madzimai isusu toda kusimudza nyika. Dai takazvarwa tiri zvimumu ndaifunga kuti
nyika yaingasimuka zviri nani. Gopamwe vanhu vaikudetsana nesaini language yoyoyo. Taekta zvetaida kuti toita toekta. Maizoneta. Aiwa, Mwari aingotipa simba racho. Hongu takatopiwa mutezo rurimi irworuro. Saka indiri ngatiregere Jehovha awake dzimba dzedu. Ngatigamuchire, ngatidanane. Vana mwene varora wana tete tisu madzimai achoka. Ngatiwake dzimhuri dzedu dzigozikana kuti kumba kwamai Chiwandamira vasikana vacho vese variko wana tete tete chinhu chimwe chete sana mai. Ndozve ndingangotaura kune wakatiteerera masikati ano. Yes. Inini ndinoona kuti ukave mukadzi kana kuti mai vanogara vachinamata, zikanwa zviri kutaurwa naGogo Chiwandamira. Kunzi mukaenda kunotaura mai mano apo kuti mai vepanext apo varwara vachabuda kuenda kumunamato. Vanhu ngavakuzive kuti ava havazezi ava havazezi kubuda kuti tibude tiende tinoita chinhu chakanaka. Ita munhu anogara ari mune zvinhu zvakanaka, mukutaura, mukuimba, imba kunaka, taura kunaka. Nguva ino yataakurarama iyi, wedha uri kuenda kumabasa, zikanwa kunzi pabasa apa, kunzi pabude zvakanaka. Vanhu matitiri kuda kuenda kunoti titaurapo, tsvagai mbuya Chiwandamira, tsvagai mai mano, tsvagai Gogo Mamhunzi, nekuti ndo vachatipa gwara. Havazezi kunotaura kunaka kwaJehovha. Munoziva kuti zvinhu zvatinenge tichiita nevana vedu nevazukuru kuzvikoro uku vanove malidha. Inini ndigere pano mwana wangu akatombonzi kuchikoro. Munoziva kuti taenda pamba tichida unoona mwana anorwara, tatarisa vana vese tikashaya, tikaona kuti mwana wamai mano ndiye anogona kunamata, akanamata zvikabata maticha. Saka izvozvo ngazviitwe nesu nekuburikidza nemiromo yedu. Ende zvimwe zvinhu uzi muromo ka ekisheni miri yedu iyi nemafambiro anotaura kubhidhairwa kwamboita kuya kwataurwa kuya kunotoita kutonzi mavaona vasimuka hausi kufamba, pane kufamba nekubhidhaira. Uri kunyatsoenda zvekuti hakuna hakumuki chakaita chakanaka. Wedha pachechi kana pachii, zikanwa rurimi rwako kuti rwakamira sei mune zvakanaka. Yes, Gogo. Ndanga ndichida kutaura pakusagutsikana kwaana mai. Kuti vana mai havagutsikani nezvinhu zvavainazvo. Asi tikaenda kushoko raMwari kuna Jobhu 31 vhesi 1, Jobhu anoti ndakaita sungano nemeso angu. Saka vana mai tikaita sungano nemeso edu, denga rinosvika patiri. Mwari otitungamirira. Tokumbira Mwari muridzi musiki kuti atichengete mukati mekurarama kwedu. Mwari anotipindura. Saka kugutsikana, kusagutsikana nezvinhu zvandinazvo ndo kunobreedha competition, jealousy, zvese izvi. Ndikangogutsikana kuti murume wandinaye ndiyeyu, ndiwo mawaniro ake, handichapindi mwanesari competition uyu. Ndikangogutsikana kuti inini pari zvino kunyange ndichishuvirawo kuva nezvakanaka, but pari zvino ndo zvatinai, ndo zvandiri nazvo, ndo zvandiri nazvo izvezvi. Pari zvino vana vangu ndo zvavari kutori nazvo izvezvi havana. Saka ndotogona kugutsikana kunotibatsira kupinda mune zvakawanda. Yes, ndezvipi zvimwe zvinogona kutibatsira semadzimai? Ndichifunga kuti mukati mana mai tikaona kuti tiri nheyo, munhu wemudzimai hanzi musha ndimukadzi. Kana zvizi musha ndimai, kutaura kuti nedzidziso iri pamba ipapo, mai ngavaite dzidziso yakanaka. Nekuti wanzi wangotsautsira kutaura, mwana ana zvaanoziva. Amuchati mambosvika iri pamba wataura sekuru aya vauya futi, wataura sekuru ari kubva uko, unongoti komana sekuru vauya futi. Mwana anobva achingopinda sekuru zvanzi mauya futi namama. Hazvipi chimiro chakaita chakanaka. Inda nchingofunga kuti kurudziro chaizvo kumadzimaika. Ngatizive kuti takabata nyika.
we are not hatina kungobata musha wako chete wakabata community wakabata church wakabata chinyi nyika madzimai vakasimuka chaizvo kana masangano medu tinoona zvinhu zvichishanduka simba racho takadipiwa naJehovha chimwe chinhu chandinoona rudo agape love yechaiyo kwete yekunyebera ukanga usina rudo chairo unove muporongi wezvinhu yes ndizvozvo nekuti uchaita zvinhu uchinyebera feki iyaiya jealous iyaiya jealous auriiteka pane rudo aiwa madzimai vazhinji vari so fake pakuwirirana kwatinoita nemafriends edu zviri so fake dai Dorcas achimuka nhasi achiona tichimba muka Dhoka akamuka anofa chaizvo anorara chaizvo kuti handizvo zvendaidini baizvo handizvo zvendaita muri kundiimba zvendandisingadini nekuti ari kuda rudo chairwo harumo matiri ndosaka tisingagutsikani ndosaka tiine jealousy tichirwadziwa neumwe wangu aendera mberi upenyu nhai maimbiriri mungabva maita musoro wenyu muchiugadzira kudaro rinotibata jealousy iro riri rikatikuvadza mumba jealousy rinotikuvadza rinoita competition nekuvana kunzi mwana uyu abva azoita chekuti wangu atadzirei izvozvo competition inotikuvadza inotikuvadza zviri kutaurwa nambuya chona zvakanyanyisa musociety zvakanyanyisa saka ipapo panenge pasina rudo pasina rudo ukaive mai vane rudo hana yako iyi inorova kana wakuita chinhu chisiri icho unoinzwa ichitaura kuti pauri kuda kunotaura patambotaura wedhi remakuhwa riya pauri kuda kubuda kunotaura kuti zvisizvo pamusoro kuti mbuya Chiwandamira hana yako inorova ende mazuva ano hatichabudika kubuda kunotora nguva tinotaura paFacebook pawhatsapp yakanakira WhatsApp kuti kana wanga uchinyora unobva wadelita chero akada kuzvibata zviya hapana achazvibata Mwari anenge anyora kufona watofonera kutaura zvinhu zvisiri izvo wakambozonzwa here kuti mainingi vakadai ko wadii kufonera uya kuti nhaiwe uyakatinamati wakanzwa here problem yakapinda ningi ina handigone kunotaura naye but chinhu chatingaite ngatichimunamatirai aiwa but ipapo munoziva kuti mamakuhwa anopinda nekuda kunamatira wani ikoko ndine ndichida kutouya neguhwa kwamuri mbuya ndototi muri kuziva zvakaita gogo wenyu here waiye wakadai tinozongosanitize nekuti ngatinamatei akati kana maenda mumba memunhu kunonamata pemunongoti amen simukai manditi ndizvo mai mamutsi musasagaraba chibvai motosimuka motodini kwake nekuti vakanga vachiona the work of the devil kuti devil haadi kukundwa munobva matotanga kuita makuhwa ini ndinotofunga kuti kana watonzwa manzwa nyaya yangu gogo handitika pane kuti mufondere gogo Chiwandamira muvati ndakanzwa kuti muzukuru alaisa akaita zvakati imimi chito ndinamatirei kana kuti maigona kutongondisendera meseji yekuti I'm praying for you muzukuru ndotoziva kuti apa pane umwe munhu ari kundinamatira whether nyangwe mamanzwa ari makuhwa nyangwe ari achichi kana ndichizosununga kukutaurirai kana tatoona kuti ukama hwacho hatina hunosvika padhuze wekuti munditaurire kuti muzukuru wangu nyaya ndakanzwa ndeyechokwadi here ndikangoti Mwari regai ndimunamatire muzukuru wangu ndiri ikoko hamuoni kuti zvinogona kutibatsira nekuti pakuzodenza umwe munhu muchiti ndakanzwa kuti maimbiriri wakasangana nezvakati avavo vachazosimukawo nyangwe mavati ngatinamati ava vachasimukawo vatoo nevhezheni yavo vachinoodzawo nhingi ndakanzwa kuti zvakadai saka ndokuzoparara kunobva kwaita makuhwa kwacho koko ndachida kutaurawo parurimi apa nokuti ndo pandinetsa maningi parurimi apa wakuru kare waiti pfunda mvura kuti urege kutaura zvakawanda inini hangu dai ndichifungidzira kuti zvazvanzi rurimi tinorumbidza Jehovha tinotuka futi wanhu nairo rurimi ini ndachifungidzira kuti kana ukanzwa zvakaipa zvakuya parurimi tsvagai rweo rwokuimba urumbidze Jehovha ngatitaurei mashoko edu ekugumisira maybe titaure toda kuti tibate kuti kunana mai
varipo iye zvino vane ukama hwakakuzuka husiri kufamba zvakanaka hutori madzimai ekuchechi kana kuti ana mai nini namai guru mudzimba vane ukama hwavo husiri kufamba zvakanaka, pakaitwa makuhwa pakapesanisana vanhu kana mungava muraini, ngatitaurei mashoko ekurudziro nekubatsirana ipapo patichipendera chirongwa chedu. Ndanga ndichida kuti Paul anotaura zvakare kuti tinogona kuita zvese kubudikidza nesimba rinobva muna Kristu. Munamato une simba kurerutsa zvinorema. Semadzimai tisaita zinyekenyeke kuda kuonekwa kuti ndinonamata kana kuti ngatitorevesa nekuti mazuva etakurarama ayekupedzisira akumapeto. Tikaita zinyekenyeke tinosara takadaro tisingaponeseki. Kana uine umwe unogona kunotaura naye usikagoni kutaura naye mumaraini, yatova nguva yekuti urerutse moyo ukwanise kusvikika. Ngatisvikika vanamai, vamwe anamai atimbosvikiki. Kana dai aida kunditaura nhamo dzakahagoni nekuti ndinogara ndakaoma ndichiti ndinazvo ini ndiri nani, tisaisana mumaklasi, asi kuti ngatizive kuti takasikwa nemufananidzo waJehovha, takafanana, tiri chinhu chimwe chete. Ngatiregai kuisana mumaklasi. Tese tiri vanhu vakasikwa nemufananidzo waMwari, kunyange ukange uchiwana kudarika vamwe, asi tese tiri mufananidzo waMwari. Yes. Ini ndinongoda kuti nditi kune madzimai, ngatiitei madzimai anogara ari pamunamato. Ngatiitei madzimai anoremerwa kutaura zvisirizvo. Kana wabatikana, kana kuti kana waremerwa, pfugama unamate. Kana waona kuti izvi hauzvigoni, enda pamunamato, kana kuti nyarara. Hazvisi zvako, bvumira Jehovha kuti izvi, taurira Jehovha kuti izvi, ita izvi ndipfuure. Uyu mukombo ndauite sei? Ngaupfuure hapazi pangu. Kana paine vamwe vakagodoka vari kurwadziwa, endai pamunamato kuti ndakarwadziswa namai nhingi, ndikadai ndiri kutadza kuvataurira, taurira Jehovha kuti imimi Jehovha chipfudzai zviri mukati memwoyo wangu ndienderere mberi yekurarama, nokuti pamwe pacho uchakirieta chirwere mauri nekuda kwekuti wakarwadziswa. Amen. Ndanga ndikuda kuti pane rwiyo rwomubhuku runoti ngatifanana naJesu. Tikafanana naJesu tinoona vanamai vakamirira kuuya kwaJesu kwechipiri. Ndizvozvo. Nekuti Jesu akazvininipisa. Saka sungatizvininipise, tinoziva takarwadziwa, takaita sei pano, takatukwawo, takadiniwo nesu takazviita. Asi kana tazvininipisa, unogona kuenda kundotaura kune munhu iyeye. Ndizvozvo. Kana mukataura moti ngatinamate, monamata. Mapedza kunamata, munohagana. Kana muchifungidza kuti ndapedza pane zvachata, haatauri. Kwakutohagana. That means matoita unite, love yatotanga. Zvinoda Kristu kuti atitungamire. Yes, Gogo. Ndachide kuti Jesu kana kuti Mwari Baba akamirira kuona chiso chake muupenyu hwedu. Ndizvozvo. Kana asi kuchiona anogadzira gold, kuti ati perfect, anofanira kuti aone chiso chake mukati megold raari kugadzira. Saka Mwari kuti tinzi perfect, anofanira kuti aone chiso chake mukati character matiri. Ngatifananei naJesu madzimai, ende ngatigonei kunokumbira ruregerero. Unoziva une vanhu vawakaitira makohwa, une vanhu vawakapesanisa, une zvawakaita zvekunyonganisa navanhu mumaraini, muchechi, muukama, gona kunokumbira ruregerero. Kana isu takumbirwa ururegerero, ngatigone kuita sei? Kuregererana. Mai Mano tinamatirei. Kuna Baba vari kumusoro kudenga, Mwari wangu namuponesi, tinouya pamberi penyu chikutendai masikati ano nenguva yakadai yatiri kudzidzisana pamusoro perurimi. Isu tauya kuzotaura, hatina kururama, asi tinotoshuva kururamiswa nemi. Amen. Tidzidzisewo kutaura zvakanaka, tidzidzisewo kumira pachokwadi, motidzidzisa rudo. Bvisai jealousy, bvisai zvakawanda matiri, mutive vanhu vakanaka. Mukati menyika mune vari kurwadziwa, nyaradzai Jehovha pamusoro perurimi. Maita henyu, maita Baba, kubva zvino nekusingaperi. Amen. Amen. Amen.
Jesu wangu mudiwa dino uya kunemwi mananda andibata chiripo cha mpupuri diwige muponesi kakara kwa nyarara munanditungamira kumushawe kurenga ndimwi chidziwiriro akuchina chechimwe musandisiyendeka tenzi mundibatsire ndosimbira kunemwi rubatsiro zverangu mundifukidze ini ngemapapiro enyu ndimwi Kristu ndinoda zvese zvamunondipa simudza waputika rapanyi vanorara zita renyu royera ini ndega ndashata ndazara ngezvitema mwazara ndinemutsa kunemutsa kunemwi wekuchenesa ini rega uzondirapa moyo wangu mukati zvetsimere upenyu pinda mumoyo wangu rirambe chiwerera kuzondipa upenyu zvetsimere upenyu pinda mumoyo wangu rirambe chiwerera kuzondipa upenyu zvetsimere upenyu pinda mumoyo wangu rirambe chiwerera kuzondipa upenyu zvetsimere upenyu pinda mumoyo wangu rirambe chiwerera kuzondipa upenyu. Ndanyemwe wanoyera zviwoneso zvaonekwa mwenje yenyu vatsedzanyemo nochingamidza tenzi unoya onanye anowoya Jesu mambo anowoya anowoya kuzotongawo onanye anowoya onanye chitezo chakeche kuti musunungu urwengungu wochenane nezvirembaka sikanye kutawo onanye onanye anowoya Jesu mambo anowoya anowoya kuzotongawo onanye anowoya atigadzirira nzvimbomu umambo hwake iyo taura zvezvemotsaturi isati yari onanye onanye anowoya Jesu mambo anowoya anowoya kuzotongawo nanye anowoya
Pasika yeche bongo wa Kristo anoda kuhu